Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri murume uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. So madam vakaenda kuZim ndokubva vachizodzoka namaid. Zvatainge tisina kumbogara takataurirana, even though tiine zvedu imba yakakura, but still I thought kuti madam was going to be able to manage. Saka nyaya yavapo ndeyekuti I am slowly falling for our mate. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kuchiva mukadzi uyu akaunzwa namadam, it was because there was this other day madam vainge vabuda ndokubva vachizoenda nevana kumall, ndokubva tasara tiri vaviri tiina maid. So it then happened kuti iyo akafungidzira kuti neniwo ndainge ndabuda because ndakambobuda mukoma. Then I just switched on the car, and when I wanted to drive away ndopandakazofunga kuti there was some work that I needed to complete. Ndokubva ndachizotsuka zvangu mumba, and then I went straight to the bedroom. So ndakazongonzwa hangu munhu ava kuimba achiita sei, ndikatoona kutoti shasha iri kutofungidzira kuti yainge iri yega. Then ndipo apo pandakazobuda. So when I walked out of the bedroom ndopandakaona munhu ainge achigeza zvake, dhoo rainge rakavhurika. Mukoma ndakabva ndanakidzwa the way that her body is shaped. Ndakaramba ndakamutarisa, iye akazosvika pakuvhunduka mukoma paakazondiona. Ndikabva ndamuti sorry. Saka kutaura kudai tiri vanhu vekuti kunyangwe kutarisana tava kutongotarisana zviya zvechitsotsi, uye zvekare anobva atongoseka kana akanditarisa zviya zvechitsotsi. Mukoma, I am slowly falling for her, handisivi kuti what am I supposed to do as a man, because I feel as if kana kuri kunzi ndikarara naye, and if my wife going to find out anenge ari ma1, and at the same time ndava kutya kuti kana ndikazarara naye then anokwanisa kuzofungidzira kuti nditori dahwa ndakapusa, because it seems as if the door is opened for her side kuti ndinge ndichizomunyenga with the way that she is acting and behaving. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, asi ndakaroorwawo nemurume uyu. Paakandiroora ndainge ndisingatozivi kuti ainge akaromba, but the red flags they were there, because pandakasangana naye mukoma nashi murume uyu ndakatomboramba kuti ndinge ndichikwira motikari yake. Akangoita zvekundimirira when I was walking from college, because we did not stay very far from town. Saka mazuva acho zvinhu zvainge zvakatooma zvekuti ndaitofamba hangu netsoka kubva muCBD mukoma. So when I was walking ndo apo ndakabva ndachizosangana naye, then ndokubva amisa motikari yake akandidaidza. I thought kuti maybe ainge ari munhu ainge achitotsvakawo madirections. So mukuzonotaura paya ndipo paakazoti pinda kani motikari so that we can talk. Ndainge ndichitomutya because the car, it was too big for me, and ainge ari mukuru mukoma. Ndikabva ndati no, I cannot do that, but akazongoramba achingondinyengerera. The first day honestly ndakaramba. The second day ndokubva anditaimira zvekare zvekuti ndakasvika pakuzoboekana naye, ndokubva ndazongokwira motikari yake. We then started talking kusvika ndichizobvuma, ndokubva tachizotanga kudanana. He started giving me a lot of money, uye zvekare nekundibvunza kuti what was like the situation back home. Ndokubva ndamuudza kuti zvinhu zvainge zvakatosunga. Then he started assisting me and my parents. Pasina kana nguva mukoma, it took me about 1 week ndisati kana ndatombomuziva, ndokubva ndatoenda naye kumba kwavatete. But
mukoma I can say kuti we honestly had to skip all the protocols because takatongotanga nekutongoenda straight to my parents and vakabva vamugamuchira because takatosvika pamba mukoma tainge takatotenga grocery ari mumakatoni and you can just imagine kuti kana pamba manga mambojaira kurarama upenyu hwekuti munenge muchingotenga tumatsunami and then it happens kuti unobva wauya nemunhu wako motikari yakaita kuzvimbirwa nemagroceries. It's an obvious case kuti your parents are going to accept anything and whatever. That is what happened at that time. Vabereki vangu, they had no choice but to accept. Akabva achizobvunza vabereki vangu, this was when I was outside cooking paakazosara ainavo mumba, akavabvunza kuti ivo vainge vachiita basa rei. Saka baba vangu vainge vachishanda mugarden, amaiwo ndo vaingoitawo zvechimusika. Saka akabva achizoti kuna baba, alright, ndiri kuda kuti munge muchiregedza kushanda. Then my dad was like, kana ndikaregedza kushanda ndichazorarama nei, ndinochengeta nei mhuri yangu? So baba vakabva vachizopiwa mari iyo yavainge vachazotambiriswa for the next 2 years. Vakaipiwa vakabva vanzi, oi chitorai mari iyi, there is no more need for you to go to work. Mukoma ndakazoti ndadzoka ndikaona kuti vabereki vangu vainge vari mumagood moods, and then vakabva vatotipa even the option yekuti kunyangwe kana tainge tichida kutotanga kutogara tose, there was no need for us to be afraid. Asi ndakaramba ndikati andoda kutanga ndaenda naye kuna vatete vangu. Mukoma nashe ndakazoenda naye kuna vatete. The moment that we arrived at my auntie's house, ndakaona kuti vainge vatosunga face. Saka munongozivawo kuti mukurarama kwedu isu vanhu vatema, mumhuri munenge magara muine magrudge anenge arimo. My mom did not even want me kuti ndige ndichienda kuna vatete. Vainge vachida kuti ndige ndichienda naye kumba kwavatete vavo, in which my father vakazoti azviiteka because hanzvadzi yangu ndo inofanira kuti inge ichizouya ichizondisuma kuti mwana afunga kuroorwa. Hazviite kuti vatete vako iwewe vange vachizoya kwandiri. Aiwa, muchivanhu hatidaro. So it was just a matter yekungoda kungozadzikisa chivanhu chete. Mukoma nachi ndakaenda kwavatete and you could tell kuti vatete she had sensed something, but ndakangoti sezvo painge pakamboita magrudge uye zvekare kuchinjana kwemashoko between vatete naamai vangu, ndikangoti there is no way that she can accept my husband to be, because vabatwa nemweya wegodo neshanje. Mukoma vakazoti paya pandainge ndava kuda kuenda nemunhu wangu, ndopa vakabva vazondidaidza vakabva vanditi, mwana wehanzvadzi yangu, are you sure nemunhu wako uyu? Ndikati what do you mean vatete? Vakabva vanditi, munhu wako uyu ane mari yakawandisa, do you know the source of his income? Mukoma ndakangoridza tsamwa, ndobva ndabuda ndichienda ndikavasiya vachitaura meno zvavainge vachida kundiudza, but semunhu mukuru I think kuti she had already sensed something, because takarara pamba pavo. Mangwana acho makuseni vakangomuka vachiti, kana kurara handina kana kumbogara ndarara, ndangorara usiku hwose ndichinetsana neumwe murume. So nemunhu wangu takazobva pamba pavatete, ndokubva ndachizototizira mukoma nashe. Vabereki vangu havana kana kumboita problem nazvo. We were taking good care of them. Ndokubva ndachizobatira pamuviri. Ndakati ndava nepamuviri ndo pandakatanga kunotisa certain changes in my husband. Aikwanisa kungobuda mukoma asina kana kumbooneka. Aizodzoka after even 1 week, and aiti kana adzoka paya nhwiro yaanenge achiita mukoma. So ndakazosvika pakumubvunza kuti asinaiwe, tariraone kuti ndine pamuviri apa, unoti kana ukabuda paunodzoka unenge uchirakidza kuti unenge waita mazuva nemazuva usina kumbogeza, and at the same time unobva wauya ubva wandimanikidza kuti tinge tichiita bonde. Ko hautyi here kuti tinokwanisa kuzokuvadzisa mwana netsvina yose yaunenge uchisiya mandiri? Mukoma nashe ndipo apo paakabva achizogara neni pasi, akabva ati, paunoona pose pandinenge ndabuda paya ndinenge ndatorwa netunhu twangu. Saka handina kukwanisa kunzwisisa munhu uyu paakati pese paunondiona ndabuda ndinenge ndatorwa nezvinhu zvangu. Mukoma, it meant kuti
the time that he disappear anenge akanganisa mhiko. Saka zvinhu izvi zvinomutora zvobva zvaenda zvonomusiya mugomo. Saka anobva achizotanga kufamba achibva mumugomo imomo, then anozotanga kufamba netsoka achibva mugomo imomo achiuya kumba. Izvi akati anozviita pose apo pekuti upenyu hunenge hwaoma. So and I even noticed kuti mukomana even though aine mari but paita dzimwe nguva dzekuti taishaya kana zvekudya mumba ndopaibva angodisappear. Panodzoka anenge aine mari inenge yakawanda, but mari iyi dzimwe nguva anokwanisa kumboita kana 2 days asati kana aishandisa. Apa tichingofa nenzara, apa ndiine pamuviri mukoma. You can imagine kuti uri kugara muzimanshoni. Sometimes vanhu vanokuona vanotofungidzira kuti you are enjoying life, but vasingatozivi kuti uri kutongorara zvako nenzara, yeti mumba muine mari inenge irimo. After 2 days ndopaizoti amukadzi wangu chandei mutauni tinotenga zvekudya, zvekuti muchinopinda mutauni munenge muchiita kunzwa nekuziya nenzara, munotombotanga matombotenga sadza muchingonopinda mutauni chete mobva matombodya mukoma. So those were some of the red flags that I noticed, but I ignored everything. Musi wandakazoudza amai vangu, those were the days apo pandainge ndava kuda kuenda kuleba mukoma. Ndakarota tumwe tuvanhu twainge twakawanda. Saka tuvanhu utu twakatoya kwandiri tukabva twati uri kuda kuti zvarira mukadzi kaiwewe, manje pana patisi kuda mukadzi pano tikutoda zvemurume. Apa twainge turi twechikadzi tuzvikwambo itwotwo, tukabva twati chirara apa, ndokubva twandibata tuzvikwambo tuya. Ndakabva ndazorara pasi. Mushure mekunge ndarara pasi mukoma, ndipo apo patwakabva twazopinda muchibereko mangu mukoma, ndikatotuona tuzvikwambo tuya twava kutochinja sikarudzi yemwana wangu kunoita yekuti ange achizova mukomana. Zvechokwadi mukoma, ndakabva ndazotozvara mwana mukomana, yet patainge tichienda kusikani yaitoti ainge ari mwana musikana. Zvinova zvinhu zvekuti zvakatondishamisa, asi amai ndakavaudza vakangoti zvikwambo zvawakarota, but vakabva vatotanga kutodeclare vachiti kana kuri kunzi vatete vainge vachida kundiparadzira marriage yangu, it was not going to happen. Mushure mekunge ndazvara mukoma ndopandakatanga kunyatsokuona zvinhu manje. Masikati ndainyatsokuona zvinhu. Nerimwe zuva ndakati ndiri mukitchen ndainge ndasiya mwana wangu kubedroom ainge akarara. Ndopandakangonzwa voice rakanditi mwana atodzipwa. Ndakamhanya mukoma ndichienda kubedroom. Ndopandakatoona kutoti pambedha painge paine kamwe kamhuka kainge karipo kainge kakaita kunge gonzo, but chimhuka ichi chainge chiine mazimbava ainge akawanda zvekuti ndakavhunduka ndikaridza mhere. Chinhu ichi chakabva chati ko iwe unogovhundukei nekuti ndanga ndichitamba nemwana, hausi kuzviona kuti mwana amuka, saka taona kuti wanga uri busy uchiita zvawanga uchiita. Ndikati zviri nani kuti ndige ndichitamba nemwana so that mwana uyu asazochema kusvika uchizonopedzawo kuita basa rako. Komanashi ndakangodonera pasi kwava kufenta. Zvakazoitika after that handitombozivi, but pandakazopepuka ndakavhunduka mukoma because ndakaona kuti mumba mainge muine n'anga yainge irimo yainge ichindigezesa. Ndakashama mukoma, murume wangu akagara pasaidi zvake achitotamba nemwana achindisiya ndichigezeswa neumwe murume mukoma. Ndokubva ndamubvunza kuti ko imi ko chii chaitika, ko inga wani zvamanga mambondifonera muchiti muchiri kuwange hamusati masimuka. Akangoridza tsamwa ndokubva aenderera mberi achingotamba zvake nemwana. Pakati papera mazuva vamwe vatete ndokubva vashaika. Mukoma nashi pandakangonzwa kuti vatete vainge vashaika ndikabva ndati tava kutogadzirira kuti tinge tichienda kurufu. Ndakatukwa mukoma sekunge ndini ndainge ndakonzeresa kuti hanzvadzi yake inge ichifa. Ndipo apo manje hama dzake padzakatanga kufa. Mushure mekunge vatete vashaika, the following year kwakabva kwazofa vamwe vana bankuru vaviri vakoma vake, one mukoma wake wemudumbu raamai vake, then umwe wacho ainge ari wekwabamunini. Vose vakashaika in the same year. That was the same year apo paakazotenga rimwe zimotikari rinodhura worth mamillions mukoma. Ainge ongoti kana mumhuri mukafiwa obva atenga motikari.
taiti kana tashandisa motikari iyoyo kwezvimwedzi zvishomanana then motikari yobva yatotengesewa, kutobvunza munhu kuti naimi ko zvamuri kutambisa mari mukomana She ndaitukwa. Ndopaakazonditi iwewe ndiwe wakakonzeresa kuti hama dzangu dzinge dzichizotanga kufa. Ndakamubvunza kuti oraiti, saka zvingagadzirisika sei? Akabva anditi pari kutoda kuti ndinge ndichizorara nevakadzi kana kuti vasikana vaviri iwewe wakatarisa, ndiko kuti tinge tichigadzirisa zvinhu izvi, otherwise hama dzangu dzinongozongoramba dzichifa. Ende ndichiita zvinhu izvi iwewe haufaniri kuti unge uchizorwadziwa. Mukomana She zvakanditorera nguva kuti ndige ndichigamuchira, but pandakaona kuti hama dzemurume wangu dzainge dzongoramba dzichifa, ndikati zviri nani kuti ange achiita zvaanonzwa kuda iye. So ndakabva ndamupa go ahead, ndikabva ndati it is fine, unokwanisa kutsvaka vacho vauri kuti kana ukarara navo vakadzi vaviri at the same time ininiwo ndakatarisa, ndokuti hama dzako dzisazongoramba dzichifa. Mukoma akazotsvaka vanhu vake, but akazowana vari matwins. Handizivi kuti akataurirana navo sei vakadzi ava, because they were both married, kuti pakashanda mishonga here kana kuti zuva racho iroro mukoma rekuti pange pachizoitwa mhiko dzacho. Takatobuda ari makuseni tikabva taenda ndokubva tanochera mvura kuna mukovisi uko, ndokubva tauya nayo mvura iyaya. Ndo mvura yandakashandisa kukorobha, but yainge yasanganiswa nemishonga. Pasi pemubhedha mukoma painge paine mbiya yainge iripo, uye zvekare mumbiya muya mainge muine bakatwa rainge ririmo. Then ndo apo patikabva tachizosimudza matress, tikabva tazoisa mucheka mutsvuku pazasi pemetress, uye zvekare pazasi pemasheets ndainge ndakaisa umwe mucheka wegold neumwe wered. Ndokubva ndachimirira manje murume kuti ange achidzoka nevanhu vake. Ndainge ndavabikira chikafu icho chavakadya. Nyama yacho iyoyo mukoma handizivi kuti yainge iri nyama yei, because akabva nayo kumba kwen'anga yake. Idzi dzainge dzitori mhiko dzekutoti vakadzi ava vange vachizofa. Mukomana She kufa kwavainge vachazoita ndokwaizobhuloka mweya werufu uyo wainge wongoramba uchingotenderera mumhuri, because ainge apedza hama kana vanhu vainge vava kutanga kubvunza kuti ko chiko chiri kumboitika. Murume uyu ari kuti hama dzake kana dzikafa obva atenga motikari. Mukomana She ndakangobuda kwe2 minutes kuitira kuti ndike ndichizoita sekunge ndavabata red handed. Ndakangoti ndabuda apa ndainge ndichitaura nemurume wangu, then akazoti andiudza kuti vainge vava mubedroom zvino vava kutotanga kuda kuita bonde ravo. Ndopandakabva ndazongotsoka, ndakaita sekunge ndainge ndashamisika, ndokubva ndakiya do, ndikabva ndati hapatomborina kana problem, endererai mberi nezvamanga muchida kuita. Ndakabva ndagara zvangu pasofa mukoma, ndokubva ndavatarira vanhu vachiita bonde ravo. Vakadzi vaya vakatanga vari in shock, but vakazoita sekunge vainge vaitwa demon possession chaiyo zvavainge voita mukoma, vainge vasisina kana nyadzi. Vakati vachisika bonde nemurume wangu, ndopandakatanga kuona vanhu tuya tuchibuda mukoma tuzvikwambo, ndopatwakatanga kusikawo bonde navo vakadzi ava, kusvika murume wangu paakanzwa kuti ainge aneta. Iniwo ndokubva ndabuda, vakasara vachichinja, ndokubva azoti vange vachigeza, but vakangogeza sikarudzi dzavo vachishandisa mvura iya iyo yatainge tazanganisa nemishonga. Akabva azoenda akazonovasiya. After a few days ndopaakazonditi umwe wemutwini wacho ainge atsikwa nemotikari. Hapana kana kupera mazuva zvekare uya mutwini wekutsikwa nemotikari abva mukuvigwa, umwe wacho ainge aine pamovhiri. Ndopaakandiudza kuti zvekare ainge atsikwa nebhazi mukoma, ndokubva afa. So mukoma ndararama ndirimo mukurombwa hwemurume wangu kwemakore akawanda, but iniwo ndanzwa kuti nawo ndaneta. Kuchechi uku kunoti kana kukauya mapastors avo anenge achinzi ari very powerful, I always avoid to get prayed for, because nditori nenguva yekuti mufundisi kana aine simba ndinotanga kunzwa kutsva muzasi metsoka dzangu uye zvikari nemuhapwa umu. Saka murume ndakambomuudza kuti ndozvinoitika kana ndiri kuchechi, kana kuri kunzi kukauya mufundisi munyowani. Akabva anditi kana ukaona zvichiitika paya pakunenge kunzi uyai munge muchinamatirwa, iwewe usazoenda kunonamatirwa, nekuti unozonyara wava kumanifesta dhimoni rava kutaura nezvikwambo. So mukoma ndopandakabva
enda hangu kudepartment rema-ushers because I saw kuti it is far much better since unenge uri busy just doing your stuff. Hakuna kana anozombozvitarisa kuti waendawo kunonamatirwa nevamwe here, rather ndiwe unenge uchitongoita sekunge uri kubatsira vamwe vanyowani kuti vange vachienda kunonamatirwa. I avoid the stage nguva iya yepresent worship because ndinenge ndichinzwa kutsva, ndinotombobuda panze. Uye zvekare I avoid nguva iya yekuti mufundisi kana kuri kunzi anenge ari mufundisi anenge aine simba paanenge oparidza, ndinobuda hangu panze. Nenguva iya yekuti kana onamatira vanhu I make sure kuti ndinenge ndiri panze zvangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndidzivisewo mukomanashi, murume wangu akaromba, pamba panongogara pachisvika n'anga dzakasiyana siyana. Dzimwe mhiko dzandinonzi ndinofanira kuti ndige ndichiita hadzisi nyore mukoma, zvimwe zvacho hazvitauriki. Kunyange mwana wacho uyu wandakazozvara mukoma, a lot of stuff happens to him. Mwana uya wekuti anogara achingorohwa nehana, haasi stable, anoita sekunge pfungwa dzake dzinomboita dzichirasika. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa kutogara zvako nemurume wako uchitoziva kutoti iye akaromba.